Hana zedu tsikare. Nasira sedango. Nasira. My name. Anachipepi Honde. My name. Dati murikuiteko ipapo nemukadzi wa murikuiteko. Tsana muni nyararitse kana kuona idongorera mukadzi wangu ndomunogezera mukadzi wangu. Shut up. Yakuru amaipingi iwo kwane iwo amunhu mukuru iwe wamunhu mukuru iwe uzvibata. Aiwa apa ndachidongorera kuti kuona kuti ana chihondo maipingi ari kundione. Sawira nachidongorera kuti akundione manje ndakuona nini ndakuona ndiri nini tikuenda kwamai nga uda kuramba uda kuita sei aiwa unono saba nasu unoti pese pane chena kubasa ndo zvanongochera chiite izvozvo unono saba yakuno garapa amanga ndiri kubva kubasa inini ndiri kupfuura neapo pajonas apa ndiri kumuona ari kudongorera mukadzi wangu ndisati ndasvika kumba zvata zvakanaka ndandazvudzwa nevanhu ka ndaifunga kuti kunyebo akadongorera mukadzi wangu achigeza mbathroom Ngoni mati mukwenda kunodongorera zvirauro zvo indo ena chidongore wangu wangu akona kudaro. Amai mwana, I'm very sorry and I'm very disappointed. I'm very disappointed. Disappointed nokuita seko. Machihonde, I'm very disappointed. Seko. Zvandaona zvacho. I'm very Nema tundipa help ndine stress. Stress yeiko wanguka. Stress. Unonovhara nyaya stress yeiko. Ngeta wai. Ndati waita stress yeiwe uri wandikanganisira iwe ndo watone stress panzvimbo kuti ndine stress ne. Ndadongora zvinhu zvandinipa stress. Asizvo zvangada kuona. Ayo musadai. Ayo mirai manyatsotaura vanga vachitesa kuona zvakataura itinzo mamuda kuita sei hamuna kuzva maona sizvo zvamamutarisira zvandaona hazvisizvo saka dai matondibasira kuti ndine stress. handimuri kuona ndazvitaura hapana chamambodongorera handimuri kuti hazvisiri zvo zvavamachitaura amaingaka handimuri kuona murume wangu kuswera achiskodongorera kwachadza kuuya kuzodongorera ini mukadzi wake menga murume wangu akasimudza baba vakuru vese kuenda pati chinyapa kuti ndio zvavaita. Aiwa kunyeba murume wangu haangambokudongorera nai tautaura taura madam hamusikudziziva yangu nyaya inopedza izvezvi.
Ati kudare. Ayo, nenda kudare. Shugeta, bata maipingi wako. Mbate. Mbata maipingi wako. Bata ndikwaza. Bata mnani ndikwaza. Mapingi no. Ayi wakani. Manje waspini ya mahara. Waspini ya mahara maipingi. Mapingi no. Waspini ya mahara. Nikukatora Shugeta washe na maipingi wache na mengi wajite. Hani ba stress. Natesa sho naona. Uko flat. Uko flat.